marandi 10 unouzane right, Gwande Maxwell. Ndiwe ndisabhedhera kusabo pasi kana pabenchi. Ndiona fungai. Ndini. Chakabere penyu nyaya decision. Nyaya yatakatonga musi wa 22 gore rino. Iyeyo Gwanda haana kuuya kudai. Saka ari kudaidza futi ndiona fungai kuti nyaya ndeyekuti dzoka kudai. Tikurukure nyaya yepfuma yakatongwa musi wa 22 March ndisipo. ndiwe usina kuuya kwayo namachi ndiye usina kuuya rainanga ndiri kubasa sendinayo saka pandakafundira mama ndoto wamhoresa vanguva musi wefriday ndopakatangwa namuno kune samaniso kudoko kwamama madai mukandiudza kuti pachine chimazuva yakanzwididza mba yacho ndobwandisa nawo akati zvada kuti ndauchikwira ndinoda sei ndouya saka ndakanonoka kusvika kunoko ndobva ndaenda kumba kwasabu vamakonovabhuyanzi ndobva ndavatsanangurira nhau yangu tivaudzawo zvakazvaitwa nani aba mumunda ati zvawaita izvi upenyu hwangu hauzvinyatsonakidza vanenge vatipinza panjodzi ndokupira mundiperekedze ndindise nyaya yangu itongwe ndakazvimirira. iyo uchitaurai iyo tezvara rona kuti zvakafamba sei kuti muzwa kuti akabitisa akaditizisa pamusoro inini mwana wangu aigara naiye ndakangonzwa iwe wacho handitomuzivi kwandiri hatondizivi kutotanga kutomuona nhasi saka ndazonzwa kuti ndobva waigara wakanetsana nyaya dzavo dzawakanetsana handinyatsi kudziziva takamboenda tichiti tindoenzwe nyaya dzacho kuti tichiyananisa nawo anenge katatu tina wanyabereka saka avo vacho wavairamba kuuya vachiti hawauyi kudare rekwamakone vakaramba vachiramba kuuya panyabereka ndopatakazoti tiuye kuno saka nyaya iripo ngekuti iye akamitisa mwana wangu vakagara nemwana wangu kwemakore handisi kuziva kuti 3 here kana kuti 2 nechidini pasina kana chaakambondipa kana kumboya kwandiri ine handitomuziva kutotanga kuonana nhasi ndonyaya takauya nayo kudare ndakazongoona mwana akutoya nepamini nanhasi izvezvi zvatori kuchipatara ada kutosununguka preparation ndii ndakatenga kubva pane zvese izvezvi ndatouya ndasiya 150 yeoperation pamwana wangu ndonyaya ndiri kuya nayo padare iye wacho aingofona achifonerana naye achiti musi wa20 20 wacho hasvi ndo zvakazotudza ichitaita kutaurana nawo se1 nekuti tichiti wese1 tobatsirana kuti chii chikunetsa pakati penyu muri kubva kugara kwacho kana kuti chichazonetsa kuti usvike pakudai saka parezvi zvakatosvitakura masikani kubva pane chii muna kuenda tenga zvakaungana kuchipatara ndiri kuya nehuku izvezvi ndiri kuya motikari yakazara nehuku ndiri kuya nehuku ndiri kutenga chikafu kumwana wangu ndichichengeta mwana wacho. saka murira chii chida kuti vamataura kuti avazive kundoda chakati isusu tati chida kuti atirorera hake mwana wedu kana asasamudi kana kumutaurira kuti muda chii tichida mombe ngani dzatakatangotaura pakutanga semari ni mari fanzi mari dzatashandisa nekuti tafamba mari zvinezvi takutoti yakutosvika ku250 mombe 3 ne250 nembudzi 3 dzemasungiro okay ndinozokutaurawo nguva yako musi wa 15 June 2020 ndopa ndakatiza nemunhu anonzi Lucia anokasudza izwi musi wa 15 June ndopa ndakatizwa nemunhu anonzi Lucia aigara kumba kwamai Mandrava
takagarisana zvakanaka. July, August, September, October. Ndo pandakatorwa mudzimai. Mudzimai wangu akatorwa namai wake waigara navo. Musi wa21. Ifeki musi wa18 akandifonera ine ndiri kubasa. Aiti Max ndakundikana zvogara baba penyu handichakwanisa. Ndikamuti ko chii chanetsa? Akati ndinozokutaurira kandati sei adzoka. Musi wa22 Musi wa18 ndo musi wakafona. 18 October na gore 2022 ndo paakafona ndiri kubasa. Zvadaro musi wa21 ndinofanira Friday ndakabva ndauya kumba. Ndasvika kumba chakandishamisa ndechekuti ndakasvika mumba muine tsamba dzakanyora. Akatonyora kuti Max ina handichakuda zvogara pamutoenda konde ndakundikana mabhegi angu akatosunga. Ndasunga mabhegi angu ndikutora mbatya dzangu. Ndobva ndamufonera bva namai Mandrava. Mai Mandrava wakati ukubvunza mwana wangu wakabvisira here. Ndishona sandaendesa mari. Ndakabva ndakata foni. Ndobva ndadzokera kubasa. Ndakangoita weekend iyo chete ndadzokera kubasa. Toti musi wa21 ndafanira Friday 22 23 ndadzokera kubasa risana. Ndadzokera kubasa ndafonera vanzi mudzimai wakaita sei auya. Handiri auya ndakati wari zvakanaka mutambirei. Handiti mama ndambovaudza nhau dzichitsamba. Ndakati pamwe hudikiwo ndakagara paipai. Haana kuita mwedzi hauna kupera waOctober akabva aenda kupi kuHarare. Hapana kupera wiki vanifona chiti Max ndiri kuHarare ndawana chi ndawana basa ndiri kuHarare. Tata wana basa iyo ri mudzimai wangu watadzere kundiudzawo kuti wakuenda kupi kubasa. Ndati November 2022 ndobva ndarima futi. Ndarima fuya ndiri ndega. November, December, January ava kutopera kuma 2020 ndobva ndakafonerwa nemunhu anonzi Tamai Motsi. Vaisonditsanangurira kuti inini ndini hanzvadzi yamai wacho vanogara kuchitungisa. Ndini hanzvadzi yamai wacho. Lucy ari kuno akandipanira nhau yekuti akabva kwauri maimbogara nesi asi akasiya chimbacha. Ndakati haichokwadi asi pane zvakaitika. Kana muchikwanisa munokwanisa kundidirecta ndouya kumba kwenyu ndokuratidzaiwo chi zvakanyora. Chiro chogara mudzimai wangu ndanditori nacho. Ndobva ndaenda kuchitungisa. Ndakati January bvapera ndasenda off. February akundopera kuma 2020 ndatambira. Ndobva ndaenda kuchitungisa. Ndasvika pamba pasekuru wacho anonzi Tamai Motsi. Ndobva ndavatsanangurira kusekuru ndandafambira ina handina time ndakudzokera kupi kubasa. Pandabva ndokupi ndokupi wonewa tsamba dzakanyorwa nani nemuzukuru wenyidzi. Ndobva wadzwerenga kudaro. Ndobva wati muzukuru apa wakashaisha hazviitwi izvi. Ndobva watora tsamba dzedze. Ndati sekuru ndokumbira tsamba dzamu mundidzosere. Uyu munhu akaita sei? Akati haachandi. Ndobvupuru racho kei. mama nemwana here ipapo. Tarisati tatogone mwana. Ndobvupuru racho kei. Tagura muna 2023 kei. Muna February. Ndobvupuru racho kei. Ndati chindizosere tsamba dzangu wabva varamba netsamba dzedze. Varamba netsamba ndakati kuti ndibhose pamupano zvakanaka. Rege ndichingonyara hangu ndati sei ndodzidzokera kupi kubasa ndinozvishandira. Ndadzokera kubasa kuya muna February. Muna March musi wa15 ndobva akauya. Foja yanga yakutopera kuda sei kukwanira. Mudzimai waSabhu anondiwitnesera nhau. Ndiye akabva paripi yekutanga aibatsira mai wangu kutora foja. Ini ndakazotora bhani rekupedzisira ndiro rasina kutyora pamaripi 8. Zvadaro auya musi wa15 ndakati ini nangu Lucia zvokuti tigarisane tese panapa. Hazvichaiti nokuti taisaone mwedzi wawagara usiri panapa. Ndinoziva here kuti wangu waikuti kuwangu wakamborohwa. Ndogati tora hako hembe dzako dzirapedzi. Handi wakati wawachandida tora hembe dzako uendese kupfuurira hako. Ndobva atakura hembe dzake ndamusiya pabhazi kuzoshuwa bva akwira bva aenda. Handiti
pane pandandasvira pekuti pandakaenda kuHarare ndakaudzwa mbuya wacho anogara munomu Marisape muno vanotengesa kurengu uko vanonzi mbuya mudzi. Zvadaro aenda ndakati April takatamba independence musi wa 20 April wiki reindependence rakapfuura nekunopera kwemwedzi handii lasitukira zvekupera kwemwedzi waApril vakauya kumba kwedu mai Mandiravu newo waiti baba wacho walusi nevanoita mai Mhodzi vakauya vangu varipo nemwana mukomana wamai Mandiravu anga aripo nevamwe sekuru wacho wekwamatimbe varezvigunwe zvakadembuka nerumwe ruoko asikakanganisika zvakaremara here vangu varipo wendi kuti sekuti amai Mhodzi avo vangu vaine mupini vakauya navo pamba pedu vakauya makuseni musi wa wiki rorero iri Friday wiki rekupera kwaApril rero ndobva varwisa mai vangu vakavatukirira nezvinyadzi avo ndia mai vangu vaita sei wainditsanangura ndobva ndakumbira kubasa rekubasa rotondiwitinesera nhau iyi ndakakumbira kubasa ndakati mai vangu ino anorwara neBP ndanzoti mai vangu adoni ndokumbira kuti ndiende kupi Gomba ndapiwa 2 weeks dzelive ndobva ndaenda kupi Gomba ndauya kumba musiwo nderacho iro ravauya kuzoda mishonga pamba ndora ndakasvika ndichingosvika naugara kwe30 minutes vanga wasvikawo ndobva vakasvika nevanhu ndova ndakabva ndafonera muzukuru wangu anu akazoita munyai wangu inini anonzi Wasakaroma wauya pamba ndakasokuvatsanangurira nhau yakaitika mabhiro akaita Lucia pamba netsamba dzaakanyora iye ega nemurume akakata kuti ichokwadi tsamba ndakanyora dziri kumba kwani dzaenda sekuru dziri kwamai Mandiravu. Sekuru wacho akandibvunza kuti mudzimai unomuda here ndakati ini mudzimai wangu ndinomuda asi kuti iye ndiye akandiramba ega kwesa kuti asati tane mwana ndobva vasiya mudzimai iye akatovhunzwa naVasakarombe kuti iwe murume unomuda here akati murume handichamudi ndomatsanangurira akati wakamusiya zvichimanikidzwa pamba pedu wamusiya zvichimanikidzwa ndakati hapana chikuipa munhu akazoita munyaya wangu muzukuru inini ndiyakandi sekuru hamuna mari here handitika sezvo mai Mandiravu vari kuti baba wacho waripa muendese tini mari yekunozivisa handiti zvekuti vanhu manetsana maita sei ndo zvinoita imba handitika dzimba dzise dzine history hata hapana zvakaita sei ndakanozisa ne$30 zuva remangwana racho ndopakaenda mari ikanogamushira tiri muna April 2023 ndobva ndataurana nasekuru wangu handiti vachindibvunza nhau yekutukwa kwakaita mai ndikavata kuti ndigadzire ukama hwakanaka namai zvina nditsvaga hangu pangu pokuti nditi sei ndigare tichipoto ndichinoita sei ndichinoona amai ndikati mudzimai ngatitsvagei pamba pekuti tisu tiite sei togara toita pekuchengeta here kana kuti toenda paprazi handiti tikatowira takwenda chii pafamu tokaenda panogara pafamu musi wamuna Mei taugara pafamu second week remuna Mei kangasara pana reserve mudzimai wangu inini akakumbira kubasa ndisingatozvizivi akati mai wangu aadhimitwa muchipatara musi wa7 chakona chachiri chitatu second week irorero vari pa7 na 8 akati akumbira ndisingazvizivi akabva aenda kumba kubva matena akabva pabasa matena ndisika ndobva aenda kumba kumba ndisika iye anoti akaenda kumba kwamai Mandiravu akadzoka kuma9 dzemanheru asati adzoka munhu andakafonera vanonzi mbuya mai Panasho vanotengesa parenga vanomarisapo ati mbuya iwe wakanga uri pere paplazi vakunati wanga waconcession tatiripo paplazi ndishanda mese ndopa ndakakumbira 2 weeks dzelive paplazi ipapo ndakatoshanda tese kati iwe wachienda kubasa inini kana madhezi angu ekuti ndiende kupi
ndidzokere kubasa wandike akwana ndoenda kubasa kana chinge tazotambe tozotsvaga pamwe parina ndikuti tisese tigachi taura kunyayo ndobva ndafonera mbuya mai panasha ndakati mbuya mai ndokundira kuti mama uri kunzi wakadhimitwa muchipatara ndewapi wakati handiwazivi ndobva ndafonera sekuru tamai vaiti sekuru tamai motsi vakati hakuna mama wati adhimdomai muchipatara iwe ndinofunga kuti pamupani pauchataura nhau dzezverora ava vari kukoda rora havasi kutaura kunetsana kwenyu ini mudzimai ndakatorerwa mudzimai aiwa but hazvinei apa ane pamberi pako apa ndo matyorwa ari kuda madamages avari kuda handi ari pamberi pako aiwa pamberi pasi pamwe mambo wangu bcause paakayabva pamwe pakatorwa pekupedzisana mai wacho akatorwa asina pamberi angasina pamberi nokuti mai wacho ndo vakatotakura madhishi nemagumbezi but iwewe unogara naye kubva muna 2022 ndizvo kusvika 2024 ndizvo ndizvo makore makore mangani takagara ma 2 years something hauzvarere asviki 2 years hauzvarere ndasandamboita mwana hauzvarere saka unoti pa 2 years dzese dzawakagara dzauna kuzvarisa pamwe abva nhasi asi nhumbi yabataka indakatozvokutorwa mudzimai mambo wangu ndovatonati tezvaro hauri kutaura zvese zvari kuti inini wari kuda matyorwa wakaitisa mwana wavo pamiri zvauri kutaura iwewo kuti wakagara nazvo ndozvatinazokumisa kuti ko nhoroondo yese yauri kutiyega tafunga kuti pamubati pauchatotaura kuti aiwa takayamboendesa mari mambo wangu nekutsanangurira ndakaendesa mari kuna nyau ndakamva mari akaenda nemari ndaona padiki patataona after mari yetsvakire gumi yekubvuma kuti mukadzi wako tinoora handiti teda tonobvisirwa mari titogara tese amai avo vakaramba mari kumba kwanyaya aenda akati ndozvikutaura kuti aiwa mukadzi wako paabva pamba pako akazondo nhumbi yakabva yazodii haizvarwi nemusi mumwe chete inozondopunduka yachi mwedzi nemwedzi ende iwe uri kutaura iwewe kuti wabva iwewe wasiyana nemukadzi uyu rini mwedzi wavapera unoyo handiti mwedzi upi akatora kugora apera muna agasti ezvezvi tiri munani urora kuti kubva agasti kusvika izvi hamuna kuzomboonana kurara mese hamuna kuzomborara mese chiverenga imwe mwedzi nekuti hanzi akutoda unonosumwedzi yacho chaiyo inini mudzimai ndakumuramba aiwa iyo yokutorerwa ndeimwe iyo hatisi kutaura yekutorerwa isu vari kutaura kuti tiri kuda ukagara nemwana wedu akukamuitisa pamiri taakudawo matyorwa madamages ndo ari kuda otezvarawo indokwanisa kubvisa mari yemadamagesogara naye nokuti vakandidzoserawo mudzimai handirambi kukuroora tinoda kuvumira kuti atoenda kumatna mudzimai unonwa here zvokutaura une makore mangani wababa ke zvori kutiitisa munomo chekutanga wakagara nemukadzi wako for nearly 2 years unozopamba pako uchirara naye uchimuita yonge wakanga wapiwa nayo wakadi muzviita nasisi wako zvawaita mwanawe wavo wakadi muzviita nasisi wako iwewe uchimusadugudza hausiziva mwana waka for 2 years mwana wavo hawana iwe uri kuita zvaunoda ndo macho wari kudirwa iwe wakaita zvaunoda nemwana wavo usina kupiwa simbo saka uchitenza tenderedza muno wakanga wapiwa pedza wakusa $30 after 1.5 years uzoisa $30 chaiyo iri kuroora inini pangu yacho ndaitone shungu dzekubvisira zototi tigare ndichowaka umusha wangu saka uchibvisa matyorwa kuzorora uchizoenda kundoroora izvi zvakuda madamages ndo vari kutaura mati munoda chii ndamombe nhatu
mombe 3 ndo dzari kuda dari munoti chii mambo takadaro ing'ombe 3 ichokwadi atisati paane mwana tozoti mwana ako anozotobvisa masungiro mwana apo ngoti pane nhumbu yauda kutopana saka pauda nemasungiro ndongo yanosungirwa ino asati apona asununguka saka izvo atononokerwa kusungirwa saka anofanira kubhadhara nembudzi dzacho tiri 3 sa mukadzi wako hatina kumbokurambanisa nechirudo nerwairi hakuna anopindira parudo rwenyu asi nezvaro wako ari kugoda chimhatyorwa uye nemasungiro mbudzi 3 mombe 3 unozvibhadhara ringi apa ndatokumbirawo mako kuti mondipawo nguva yekuti mombe imwe chete 350 haina kuwanda 1050 ndotokumbira kuti mondipawo mukana kuti chitaura kuti unoda mukana wakakura sei pamombe imwe chete ukandipo akwanisa kutiwo pamakore mairi inobhadhara pamakore mairi inobhadhara tokumbira nokuti handinawo chete 350 mombe imwe chete pamawaniro endinoitawo mambo wangu ndokumbirawo ngozongorora zvebasa uri munhu ari pabasa nebasa rako rinokosha matauro ako kwanditoita kana nesu munotatopedzera tiri kutokutya kuti basa rako rinokosha unoti kati mai wangu warwara neBP wanzi 2 weeks nka kukumbira kuitira kuti mabasa rese cheuri papurazi chero kakumbira unonzi uende chinzviradzo kuti dambudziko rako raurikunda ratitaura tinge masoro hanzi unobhadhara sei pamakore mairiwo mukanditondobhadhara mombe ndokumbira hazviti mwana wako opedza ane 6 years pamasungiro chete kwete kuti kuroora aunoungana nekutsvinyira kuti tezvara hakusi kutsvinyira tokumbirawo nekuti i350 right tokupa isusu mwedzi wega wega obvisa ma150 kusvika wapedza 1050 mwedzi wega wega kutanga muna Mei wotanga kupera kwaMei wobvisa 150 asi isusu mari yako iyi 1050 plus kuzima ma40 yoita chii 120 plus 1050 yoita 1170 makosti hatichaisi makosti tezvara ekuti mukwashanya abhisi ari kuchema saka wobhadhara 150 pa 1170 inoita mwedzi mingani kutanga mwedzi unoya inoita mwedzi mingani yokupedzisa ndonozongobvisa 170 ndinokumbira makuti nokuti ndisingadi kunyeperai kana kuti muzonditi ndakushorai pamawandiro endinoita pendinotokumbirawo ndepekuti pa150 nokuti pei yangu haitosvika ku150 mari endinotambira but hauna mukadzi unokwanisa pari ndinotoshingira kuti wotigarima kana kuri kuti ndikarimawo gwe rinoire tikubatei egore rave sizini yapfuura gore nasina nawo navurimi ndakati sizini yapfuura saka unogora mari kana zvinge kuti handina kunobva kubasa inenge $70 uchitobvisa 100 takubvisa pa 150 okay it's 11 months 7 days so 11 months ndinokumbirawo mambo wangu okay chiimhosva wochitosenzera kuti pamwedzi wega wega kana pachokwadi
ndendichinyepa kuti 100% kwaikisa ndokumbira kuti panoperawo sizini ngarima pasizini ndokwanisa kugonawo mombe ndoshingirawo futi nokuti chendinacho chechecho handina ndendoshingirira kuti nditesekuipirawo mhosva yamuka chisimuka imhosva usakabhadhara toya totora uchiziva kuti nemhosva akapara mhosva vana munhu basi